ndikati moto moto uri kubvira yavabvira moto unopisa vasina matyira vemutikinyira vanogaira vanodyera vakuterera iyo ndikati moto siri wemakadbox wemaplastiki unoshandiswa nevane mataktiki ukada kubhabhauka nemoto unonanauka obva wasauka mo amise mofa yamo komandiripateji neeneji andizipo ndikati mofa yamo neeneji pateji unoona ndizipo ndikati mofa yamo unearba hai akomanu arbalondiganimo mofa yamo mofa yamo asindikati moto notorukubhena ngatirukubhena sewaenda kubhena terera kupisa mumwe wangu sandidena president chimkomato angu magena vavozekare kubva kumare uye ntifare umavati here manu arire handidzokere mashure anomambure vauzandipere asi vauzekutepoti vandipausapoti ngoma dzaita kuti ndiende airpoti ndaukwira flight day and night andisi right andite fight vauzeiseya kuti ndimanu vati ndiri kunetsa kunge vatore zanu vaone vanhu rinu asaite sendewe atakwende buwe asi vaze kuti manyero vauye vachida zvese zvavanoda ndenge ndichida nekudare guru vanodada vanozvida ndirikusikanditakuvesauro rikuziva kuti manogara vonasauro somuvongo chendikuda ndokutora gauro voni ndaugeza ndoshandisa tauro vakarohwa tisoto yevhesa chikweti huchi ndaromasenyero chitapira sehuchi bvunza huchikuchi anokudza tarisa wachi kuti manyero mangu mandikochi asi vakarohwa Rentiti ageti, tempeti, I'm not a sketchy, afraid to go to my pantani, I will bring Nampo Mafantani, Babaro, I live with thee, Shaku, oh, then go up with some light too, and the China of Roto, Asima woman, the push from the photo, and this is Roto, Onyangala. Tati kwengu, ndisiya munzira mamero vanhu vopenyena kanditatsira ndisati nane mbiri vaindigadzira asi this time vari kundifonera akaningbati ndofuna skondinetsa vamwe vachochindistresa vamwe vachochindisaisa vamwe vachidisgaisa asi vaibhaisa apa ndiri kucheka nekwese kungeresa ndienge kuendesa vane godo vanga vabhema chidodo vokandabodza ndine rudo vazendine godo ende manilero andibodo asi andivaenda kuzii vanegodo makomana wekare guru muvaudze kuti ndakatya nduru neuturu nderezeguru ngavauye vadzidze vaende kuskuru zvasembeswa nana mukoma kuchispoti vakati emanuel takutokubousapoti nemangoma kwekuruwa hubva kwetitototi nyangwe vakauya vatori 40 mangoma chasiya nyangwe ndafura vo 40 yesi apa ndinodiwa neangu mafesi nyangwe tumabhebi tune madresi shasi yesi ndirikurira kuita kunge ngoma senarira ndati matara kufarira zvimabhebi chingwarira vakudaira kuti manyero vasimukamati apatikuyimba takatarisa maawati arismatani ati manyero masikati mutarisakati doimba imba nesimba asi vanhugoga mumwe kwangu zvinovatsimba ndatizogogodza semukadzi ane mimba asi emanyero ndiye ari kuimba ndachabvana chandifanisa chandidzidzisa chandivisa ngoma yangu ndiye kushandisa ungependesa ini ndichavaendesa kusenzesa nguva yangu kodze manyero ari kushandisa inini ndinoimba zvimaraini pasina masekonzi maminezi rinenge ndatuva neraini saka jaja ndovatenda big time ndabva kumbosa andichaita zvekraime udare uri kuziva kuti handinyare amwe mamiro kudodzekere kumashure vasikazive kuti kumaregarire hanzi mukomana vanobva vachuna vasangodona uyoona ndobva pagusha chitungwiza kuya kwashikwana manu huya umbumwana vamwe vaite mufana anopopota asi vanoziva ngoma ndiri masipopota ndiri kunetsa kunge vurima nekumadhokota ende manimero kwaudzi ari kupopota asi kuita abvekorera madrugs kutange kufespa kanzi madrugs ndekunge ndifamba neboys mataxi ndakuda mazino tenga zvimaslags vari
Chakisa chasara mabenksi apelele benksi Avu, Nini